Tinochingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Vatete vadzoka zvekare nenyaya dzenyu muzuva ranhasi, nyaya dzakati wandei. Tisati tapinda muchirongwa, kune madzimai ose angada wig iyi. It's a frontal, as you can see, yakanaka, and it's going for 1,500 rand. This is only for serious buyers. And in my picture, you come back and revert to the video. This is a very beautiful wig. I promise you, the quality is amazing. 1,500 rand, 10 inch. You know, go pa 10 inch chet. If you are interested, please WhatsApp me. Then to batatoita madira acho nandina. Regai tipinde munyaya dzedu dzanhasi. I want to confess, kuromba kwandakaita neshamwari yangu kuChegutu. I'm a single mother of one. Maybe if I confess, upenyu wangu will be better. Ndiri pama one with the issue. Ndatambudzika. So my friend from Kwekwe introduced me to this Oga who helped us to get married. At first, we were told to bring my 600 to US. Tikatsvaka paya kutokwereta ndokubva taendesa. So iye Oga akati anoita zviri smart. So hatitombonetswi. Takaendesa mari yedu. This was October 2019. 2 months passed. Hapana chakabatika. Then all of a sudden we started to see mari pa veranda every morning. But chainetsa yaiva kakandwa isiri clean, yaita sevanhu vepamusika, but we would get 600 every day. Then Saturday veranda time karakazara masvosve, and the money will be double Saturday. So first time yangu kumaona masvosve, I panicked and swept them. Handina kuziva kuti yandatanga ihu. Ukuwo, my friend, was married and she was staying with her hubby and 2 kids. And iye aiti yake mare aiona wardrobe. But she said ake masvosve aiuya Sunday and she would just leave them. Anyway, back to mine. The moment I sweep masvosve, I didn't know kuti ndatsvaira pfungwa dzemwana wangu. So mwana wangu akatanga kungoacta weird. He is in grade 1. He just started kubuda masiriri zvaasina kumbobvira aita kubva achikura, and I just thought kukura plus mazino anenge achidonha ka. So I didn't think much. Guys, I'm in trouble now. Mari ndinayo. And I opened many boutiques. I won't say a name muno mugwere. My clients anongoita zvinoita masvosve, but mwana haachatodi kurara mumba. Anenge ari panze achimbeya neraini achitaura ega. Ukamubata o kumuforsa anotokurova, nhai ndibatsirewo, my child is too young. Pane vangazivawo kwandingabetserewo here. I went kune vamwe madzibaba. All he said was, I have to confess. If anyone know kwandingabatsira kana mari yacho, handichaidi. Ukuwo mai kumusha hanze havachatofamba. She's 52 wedwe. She never had any problems, even BP. I'm thinking that I'm the one causing all this. Please help. Ende munoziva kana uri munhu ari clean seni, so kungobuda pazhe kungoona zvinhu ndototi maiwe pasviba pano tsvairai. Even vana vachibva kuchikoro ndosvikoti guys nungai. Izvo amai havana kuziva kuti kutsvaira kwavaiita uku kwadova kutsvaira pfungwa dzemwana vedu weka. And my problem is Oga vachona vakadi kungogara vangoudza nokuti aiwa musatsvaira masvosve muchavaona. Munoona pane chitsotsi pavanhu ka vanhu vanorombesa, they don't tell you. I think we've learned this for the past 8 months tiri pano pachannel. I think we've learned kuti vanhu vanorombesa havakuudzi zvese. Unozongomukaona pane bhilo woinunga kodoi watonunga pfungwa dzemwana wako. Unoona pane sadza worihla kwe wadodla njere dzemwana wako. You don't know. Hazvina kana manual veduweka. Mama vati vanogara kugweru, tokumbura kuti mungasiyawo mazano kuti zvingaitwa sei, but ndiri kuvuda kubvunza kuti hazviiti here kuti vagodzokere kuna Oga vachona vakavarombesa. Regai tipinde munyaya inotevera. Anzi maswera sei? Ini ndaremerwa, ndine musodzi mumatama, ndiri kunyorerai kudai ndisiriwo papeji penyu chitupa vigai pane vekuziva. So nyaya yangu yandiudza pano ndikufungidza kuti murume wangu ingochani. I'm 25, he is 35. Tese it's our first marriage. Uye tinogara muguta rimwe chete, different location. Iye anoti hana umbobvera akaita musikana muupenyu hwake. Ndini wekutanga uyewo ini akamboitawo hangu mumukomana. So takangodanana gore rimwe chete from muna December, ende tikugadzira muchato ukufana kuita June gore rino. So kubva zvataidanana takawirana kuti hatisi kuzobatana kana bonde, tichangomira pakisi and iye hana kuita problem nazvo. Then a month after maroro ndipo paakatanga kuti ndiuye kumba kwake here and there just for some hours, ndichimuona ndodzokera hangu.
kumba. That's when he started kissing me. Zvekana 20 minutes or more. Nikundibata, nikuburisa chinhu chake. Some days anondibvisa hembe dzese kusara nebhurugwa chete. Hanivateneni anenge achiti tichazoita kana tachata, but zvaanondita zvacho ndosara ndakunzwa zvimwe. Pamwe pacho anoburisa chinhu chake ochiisa pamusoro pebhurugwa rangu. So izvozvo zvekundishedza kumba kwake ondiita romance kusvika ndakunzwa zvimwe. Ndaingoti pamwe ndizvo zvinoitwa takamirira muchato. Dambudziko razouya nhasi pandaendako. Tatanga tichikisana pai, he asked kuisa chinhu chake nekumashure kwangu, and he asked me more than 5 times ndichita sendisinganzwi because I was thinking kuti ari kureva kuda kuita bonde nene restaira hembo. Tatanga tichikisana pai, he asked kuisa chinhu chake nekumashure kwangu. He asked for more than 5 times ndichita sendisinganzwi because I was thinking kuti ari kureva kuda kuita bonde restaira hembo iya. Izvo kwani angachira kutoda kutoniita kumanyuwa vedwe. So ndazongona munhu ava kutofosera kundisa ikoko, ndikatomurambidza paya, but aramba achingokumbira kuisa ikoko. Nepo mamwe madays anotombonditi kotama ndimboona kuti kana ndava kuisa kumashure tachata zvinobuda sei, but ndaisambozviisa mumusoro. Saka zvandishungurudza. So pandasvika kumba ndabva ndamufonera kuti ndimubvunze ava kundipa reason nekuti one, hanzi ndanga ndichida kumubuditsa uturu, so ndaona kuti ndikaisa kumashure uturu ukabudira ikoko hauiti nhumbu tisati taroorana. 2, hanzi murume kuti aise mukadzi kumashure hapana chakaipa kuisana varume vega. So ndotoona kuti tikapota tichikuisa kumashure kusvika tachata tinokwanisa kudzivirira mimba tichifadzana. Kutaura chokwadi ndarwadziwa ipapa, ndiri kutochema kuti asi takaroora nengochani haasi ngochani patanofarira zvekumanyowa. Ini handichazivi. Apa wedding in June, almost everything is now set for wedding. Alright. Apa patinetsei apa. Nyaya iyi ndaitumirwa nevamwe vanonzi vaSivanda, vane peji ravo, but ivo nyaya yacho nari kuti kunge yakabva kuna Mrs. K. Handisi kusuppose ndatoona pakazonzi Miss K, asi basically we've read the story. Scenario yakatoomei nekuti vari kuti ivo mukomana anoda kuisa nekumanyowa kuti vasaita mimba. Handiti ndo zvaari kunyanya kutaura. Then kana vazochata vozotanga kuita nekumberi chaiko, right, vozoti yabota chaiko nechaipo kana vazochata. Number 2, hanzi ndanga ndichida kubudisa uturu. Naona kuti ndikaisa savaiva vachida kubudisa uturu. Asi kumashure vakamboti kotama tinyatsoona kuti kumashure kwacho kwakaita sei. Panenge paita obsession zveni nhasi kotama mangwana kotama munhu aroda kuona kumashure. Aya, trust your instinct. Zvinotodi trust the inner person. Kana Mwari vachida kudza kuti apa pakashata panenge pakadoshata, nditi imi munozvionawo sei kana munyaya musambosanganawo nayo? Makasimba here tete uko ndiri gweja. Waitoshaya kuti chii chiri kuitika. Waiti ukabuda mugomba umwe akapinda mugomba rimwe chete rawabuda anobuda aine mari. Wotoshaya kuti aikaka ko chii chiri kutomboitika. Takatombotanga tichishandira vamwe tete tichivaitisa mari tichipiwa percentage kana mari yagaiwa. Zvaita senge zvakanaka kusvika tazoona kuti no man, pano tiri kushandisa kupfumira umwe munhu. Ukada kuzogaya utoona kuti hapana kana special equipment inodiwa, kungogona kuchera kwako nesimba rako ndizvo zvinoshanda. Saka ndakava nemuono wekuti regai ndinotangawo zvangu. Kuvhima mumvhu kunonetsei. Pane chimwe chinhu chisingazikanwi nevanhu ndechekuti ukasvika nzvimbo inonzi yaputika mari haungosviki wakananga kumunda. Unotorejesta kuna controller ende unomba percentage yemari yaunenge washanda, otherwise haulumi, unolumila. Izvi zvinozoitika mavhiki 2 ekutanga. Pane vangada kuziva kuti kana ukaramba haurambi, nekuti controller uyu anenge achiita kunge cartel boss zviya zvemadrugs zvemuTV. Anoteererwa nevanhu uye anenge achityiwa as long as uri muarea yake unototevedzera zvaunoda. Zvisinei ndakabvumidzwa kupinda mumunda tete, simba ndaitova naro, asi kutozama kutsvaka mari yacho yainzvenga. Ende chairwadza chacho ndechekuti umwe achibuda uchishaya mari, umwe akapinda mugomba rawabuda iroro anobuda akanona. Goridhe ndairiziva, kushanda nesimba ndaishanda, saka masvomo acho airasika papi. Ko hatina kuziva kuti kune maths kumakomba uko.
haungoendi senge uri kuenda kunotenga chingwa, munhurume unotoenda wakapakata ka something kuti masango asaita matema. Apa paunenge uchishanda navo havakuudzi, vanenge vachingokushingisa kuti zvichaita gweja. Saka zvese zvekupakata something ndakatozvinzwa nevakadzi vanobika nekutengesa masadza. Vaitotaura nyaya dzavo, ini ndainge ndakateya nzeve, woti kuneta woti nzara. Vaitaura kuti mukomana kubva zvabva kwasekuru hachabatiki, aita mari zvino. Ndakadawo kuendawo kwasekuru uku, woti kushanda mahara uchibuda hara madhaka kubva kumusoro kusvika pasi, haisi nyaya yekutamba nayo. Ndaizoendawo kwasekuru ini, apa controller ainge oda share yake, zvichataurikei kuti ndiri kushaya mari, ndiri kuishaya paye, vamwe vachibuda vari right. Ndakadzokera kuvakadzi vesadza ndikavhunza umwe wirira naye wandaingoti maiguru, akandirondedzera mafambiro andaizoita, ndikamutenda chose. Mangwana acho handina kana kutombopinda mumunda, ndainge ndashanda ndazama pese pandinogona napo, asi zvaikona ng'ang'ambura pwaachida. Ndakasvika pandainge ndarayirwa pakazara kuti maku nevanhu. Jana rangu rekuti ndipinde rakakwana tete, ndikapinda ndikataura nyaya yangu, akati zvaiva zvishoma, ndaizoita mari chose. Kwava kunditi chero zvodii mushonga uyu haufaniri kubatwa nemudzimai achiri kutevera kana nguva yake yasvika. Tete, ndakadzokera kumunda ndikanobata mari yakashambisa munhu wese. Ndichataura kuti ndine mubatsiri wemushonga. Tete, ndichibva kwasekuru ndakava nekunzwisisa kuti nemhaka yei makorokoza asingabvi kumasowe nekung'anga. Vamwe vatinoshandidzana navo vanobata-bata zvekuti vanovhara mwena yevamwe nemishonga. Kana ndichiti kuvhara mwena yevamwe, Tete, ndiri kureva kuti unenge uchishandira vamwe vane mishonga, ivo vachitora zvawanga uchifanira kuwana, iwe uchingotenderera panzvimbo 1. Tete, mari ndakatanga kuiwana kungoita laki risinganzwisisiki, zvokuti ndakatotengawo tumombe twangu kumusha, nokuti zvekuchera zvine masizini. Nguva yekunaya kwemvura hatiendiko nekuti panogona kuita tsaona ukawirwa nemugodhi. Makorokoza nenyaya yevasikana veusiku hamene kuti takaitwa sei. Handizivi kuti kuvaviwa nemari here okuwandisa kwayo. Ivo vasikana veusiku vanotoziva kuti kutouchline yemagweja kune mari chaichayo. So ndakazotsvakawo hwano wekufarawo naye Tete, ende ndakazenge ndava nepanguwo pekuisa musoro. So musikana waye aipota achiuya hake kumba kwangu chero ndisipo, achingobata-bata tubasa twemu1 room. Rimwe zuva ndichibva kumakomba ndakawana musikana wacha hembe dzangu, apa aiva kunguva yake yevanhukadzi. Maiwe, ndakabatikana Tete, zvekuti Melissa akatopusa chishaya kuti chaive chii chandigumbura, nokuti ainge aita chido chekuwacha hembe dzangu. Zvichataurika here Tete kuti ndiri gweja anoshandisa mushonga? Kubva musiwo kuzama kuenda kumakomba kunotsvaka raramo. Makomba Candigate hakuna chero chainge chofamba, chero 1 gram zvaro rekutanda nyadzi. Ndakambodzokera kwasekuru vaya ndikasvika zvichinzi vakabva Tete, vakatamira kuminda murefu. Tumombe twandainge ndatenga ndichiti tugozondibetsera kana zvinhu zvaoma twakafa nenzara apisa gore rapera. Saka kurombera mapiripiti kwacho kwakandibatsirei naye Tete. Upenyu hwangu hwatova worse than zvawaiva pekutanga. Ukaudzwa kuti ndakamboita mari unozviramba, chero shamwari dzainge dzaita chiname kapupuruka sedova. Ndakarombera handichizivi, hapana anoda nezvangu. Zviri kuita senge pandakakanganisa mhiko idzi zvakandipa kusemwa nenyika. Kana pane anoda hake kuchengeterwa chimusha achindipawo mari yeshuga nechigayo Tete, akasununguka kundibata panhamba idzi 075 chakati chakati. Ndakaona kuti zvekuromba zvine ropa izvi. Vamwe vanoromba zvichiita, vamwe vane rombo rakaipa seni zvinobva zvadowedzera kuipa. Alright, ndo nyaya iripo. Alright. Uzonotokona tichache mugabika sanechiti alright. Ndo nyaya iripo iyi. Vari kuti ivo zvakatanga zvakanaka, tanga vachashanda, asi vakazoona kuti tiri kushandisiwazve, regai ndite zvangu ndizvimiririre, black empowerment, asi hazvina kuzobuda zvakanaka. As we listen to these stories, can we learn? Ngatidzidzei. Let us learn lessons, life lessons. Muupenyu, we go through my ups and downs. Hazvingomuki zviri nice.
handimotomboona kuti ndotombostruggle kuya pano kuzoposta chako nemazuva ndisingaposti zvinenge zvakaoma. Mazuva ndotombochema mugumbezi kuti wi tombofunga kuti gai ndimboita live ndichichema toti aiwa toda kumaintaina this this smile. I want to give you kuti vatete vanogara varight izvobodo upenyu hwakaoma. We'll be going through the most muupenyu but hatizombonotsvaki aid, totsvaka kuna Mwari. Nhasi regai ndikusiyirei vhesi munoriziva rekuti I will lift up my eyes, I will lift up my eyes to the hills from whence cometh my help cometh from the Lord which made. Our help comes from the Lord. Ndatona zvekutaura vhesi zvingandinetsa regai ndiimbe. Our help comes from the Lord. Mwari vekudenga ndokoga kunobva rubatsiro rwedu. Mwari vakasika denga nenyika, Mwari vakasika magwizi nemaocean. Mwari vane 1,000 kwaiva is got 1,000 kettles on mountains. Muri kuzvotaura vhesa chandinyazokuti Mwari wedu ari kudenga, the creator of the universe. Handimotoona kuti vanhu vakaita sei, vanhu vakatogadzira izvo. Isusu tinonamata Mwari vakagadzira globe iri. Kwakumborigadzika kudai, kumborigadzika pasina chinhu rigotanga kuopareta richitenderera kudai, richitenderera. Ndiye Mwari. Isu sevanhu tinotokonewa togadzira chekuhorodha, Mwari haadi chinohorodha. Don't you think that God is so big? We worship an amazing God. Kana zvinhu zvaoma, kana zvinhu zvarema, daidzai Jesu. Ndiye oga munhu anogona kuti buritsa maproblem. Handimuona kuti ndadzoka manje, ndadzoka muparidzi wenyu tete the preacher. Hallelujah. Let the church say amen. Amen. Taparidza nhasi. Imongosema comments emhari dzokuti vatene maparidza matega. Aiwa ndatega tadzika naro. Kwai Mwari wedu wekudenga, the creator of the universe. Vakangocreata so bora. Imagine how big he is. Vakangorigadzika kudai. Rikatotanga kutenderera. Zuva rirapa. Mwedzi urupo. Emi. Hamundi kunamata Mwari akadaro. Ndoda kunamata Mwari akadaro. Just that sometimes we struggle with sins. But Mwari anoramba ari Mwari, Mwari hachinje. Let the church say amen. Amen. Let the church say amen. Amen. I'm just going to say amen. Let the church say amen. Amen. We worship an amazing God. Gatirigei kuda kunotsvaka mishonga netisheti nemudzi wakasikwa naMwari. Why don't you go to the kana upenyu hwaoma, why don't you go to the creator of mudzi iwowo pane kuenda pane kuisa trust yako mu-anointing oil, pane kuisa trust yako mumudzi. Hati trustei this God who created this globe. Hapana imwe mharidzo yamuchada kudarika muve nezuva rakanaka. Anyway, Easter nditi Easter vatete vadouya nomoto because Easter. Muri kumachechi kokuteerawo soko rangu nditete the pastor. Where did you find this woman? Where did my mother find me? Where is that?